ndemandi nosukura ndichiona kuti nyaya dziri kufamba sei. Aiwa, sekuzwa kwenyu kuti tiri pakuchema. Anditi tiri pakuchema gamba redu soja love. So panochemwa wazukuruka hatidi kunyeperana vanhu, tine tichirasa rasa meso kwese kuda kuona kuti kwapo pakamira sei. Mudzimai wachona, vana vachona, pfuma pfuma yachona yakamira sei. Anditi izvi zvagara zvinoitwa nevanhu. Anditi so chiteerera, kana unga usati wasubscribe pa this channel, I kindly ask you to subscribe, turn on your notification bell kuitira pega pega patino upload a video you will be notified. Also don't forget to go and follow nekulike our Facebook page rakanzi Signed TV. Handiti ndichitoti maswera sei, maswera sei kwese kwamuri vazukuru vasekuru seindi. So tazoti aiwa tiratidzeika kuti mukomana ndezvipi zvaanga achiunganidza. Kanzai wasekuru imba imba yanga yakutopera. Handiti takamboenda tikanoiona some 4 5 to 6 months back. Handiti but nhasi tazotrega itende pa ground tinotora mufananidzo. Imba yacho ndoiyoyi yamuri kuona zvikuru. Imba yanga yakutopera kutova kwembe mukomana. Handiti chinova chinjinorwadza wazukuru kuti mukomana asiya imba yake asati aigara. Handiti tichida kukurudzirana futi kuti maartist kana muchinge mambowana mukana wekuunganidza zvimari mbichanaka, aiwa tinofanira kugadzirira pekugara. Handiti kungoti tabirwa mukomana uyu achiri mudiki. Handiti but ndokutonga kwamwari asanga achiratidza kuti anga achitogadzirawo ramangwana rake. Handiti so ngataurai nomacomments kuti munofungei nemba building yanga yakutopera yasiyiwa nemukomana from Uncle Saint, the only Zimbabwean uncle. Pari zvino tichiti chi, may his soul rest in peace.